ndo zvandiri kutaura mimi kuti iwe ingonzwa zvandiri kutaura uruda kuindepi aiwa ndiri ndoga iwe uteera mutemo wakataurwa ike zvinezvi munhu wese akanzi ngagare mumba ngatingoteera zvinizvo simple zvokuonana toita zvevideo call katozoonana kana kuzonyatsoonana mbune kana zvelockdown zvapera izvi alright ndichakupa airtime yacho toita video call ibo yes coming oh my angel hey kozvirise naswakauraya kungoti ndatowaridhi kuti kuyekera yangu isati yasvika take siti munomba ndemako feel free sinunga kuti kuda kunoka ndationa munhu asingachauyi ndikati kuchauyiwa ikoko ndatofunga kuti pamwe ndakabhaizwa kuti ndakanyebera shanda ndinotsani tovakomana topabridge topakona tinogara pabridge ndikufura ipapo tabhizi kuti chimama chibhiza vanakwanza mira siti usavaendere ndatodhila navo ndatovaudza peace of my mind don't wagara pasi ndatovaudza ndikati zvamuri kuita zvina kunaka ndati ndivaendere ndachingoda kungovaratidza chete kuti havafaniri kuita mess up with my property saka wakunditi ndiri property nini sha Judy. Wakuti ndiri property shama let me tell you something I'm not an object and don't objectify me urukunzwa I'm not a parcel. Don't personalize me. Urukunzwa. Judy. It was just a joke. Ndachingojoka ini. So joke kudaro urukunzwa. Zvese zvabva kupisa inaso ne ukasha so. Ndozvinoita munhu ane 4 months asina kuna panogara mudiwa wake. Ndida nguzongoona kuti ne pillow 1 here unogara 1 here kana tune mukadzi anchagara zvangu. Aiwa kugara chi? Aiwa Judy auye ndikamuendere wena mwana. Kungoita unge Christmas yoti yotenda. Antombotandara wonyatsonzwa comfort iri pamubhedha umwe wako wonyatsoona kuti kana takarara takaisa musoro kuhope dzinobata sei. Chama ndakutenda ini. Aiwa Judy mira. Ndoziziva kuti vasikana vazhinji menge muchiitya kuti chichi ndozoita nhungu. Mburu ndinadzo idzi. Fada kuti jairira shama ndazvisiri zvandavinga pana paizvozvo. Judy, saka ungatoti watondiona usina kana umbonzwa kuti kana ukaisa musoro azvisiri izvo zvandavinga kana uri kunzinzwa. Alright, mira ndaziva trick yacho vasikana vazhinji hamudi mukomana anopfeka. Don't worry. I got you covered. Ndatusada kunijairira uri kundinzwa. I came here kuti ndizokuona iwewe nekuti unogara nani not sure wakuita izvo. Uri kunzwa? But akusi kuonana katingatotaona naye. Ini ndinoita zvinhu zvakarongeka shamwari handiiti zvinhu zvakadai so handingouya panapa for this uri kunzwa? Aiwa Judy. Saka ndingamboti washanya. Anyway, it's over ndichakuda. Judy. Aungangoti mabara ndaisa mfuti ndatokoka wototaura kuti kwanze it's over. Saka mabara ndiani ha? Sada undijairira uri kunzwa? Dzikisa izwi. Sada undijairira mabara ndiani? Mabara ndiani? Aiwa unakwa ruini. Sada undijairira uri kunzwa? Aiwa Judy. That it's over. Aiwa apa Judy. Sada